Chenai afa. Hanzi Chenai anga achizvimba dumbu mushure mekunge ai agadzigwa nemukadzi wemurume wanga achidanana naye. Kudodzifambira. Kudonamata nekutsanya. Asi Chenai afa. Vona kuti anovarie anoti sori kana kugatsa nyaya idzodzi. Asi tichizeya zvakaitika munyaya iyi, hausi kusaravo here uchihwaka kumerera maerano nezvinhu zvinoitika pachivanhu. Tinomboita sei tinozvishora tichiti zvakasara zvakadi. Asi Chenai ndinotarisa kuti wakambonambuya wacho unowandohonzira kunze Chenai apinde pai apinde pasi kana wafonera kuguma kadii ndaira zvakanaka nazvo vatanga vachitamba basi Sasha munaidhiri ndingadai vanhuvo waSasha Sasha yani kandikomba waChenai kati ore vaChenai mudisei ndingadai andiraii naidhiri ndingadaaii Chenai ashai saka kuguma vatanga vanhuvo waChenai ndafunga kuti munhu andikudza andiyemera ndikati mambofonerwa zvadii kuna andifonera asi ndamurambira ndikati akanzi dai baba waChenai vacho ndavandifonera saka kunyera saka ichokwadi ndikati ichokwadi hama dzakatsamwa. Ava ndibaba vaChenai vakurondedzera kazvimwe zvacho zvavakaita kusanganisira maonera vakanga vaita nyaya yekuhwara kwemwana wacho. Kuchi Chenai acho wakambenge wahwavo achitaura nyaya yake kuti akasvika sei panzvimbo yakaoma kudai. Tiritange. Ndave nemunhu andaifambidzana naye. Munhu atakasangana kumbare. Ini ndinoita zvokubika tii. Kumbare. Saka nekungoona nawo nekutengeserana tii. Ndokudanana kwandakaita nemunhu. Akanditi hana mudzimai. Saka inoona kudo imba sezvo handinoo murume. Nemunhu anofambidzana naye ndisina. Ndofambidzana naye kwandakadi kwandakaita naye zveshuwa takadanana tichidanana 2 years ya takachovha munhu aiti adaunrora mataurana nekuirana kwatanga takaita saka ndisingazozvo hangu kuti nemudzimai vake mudzimai anga ariko here kana kuti kune kwaigaro samwe handisingazivi nekuti ndandisina time nekuti ndinotaura nenguva dzakati ndaingotaura nechero pandada kubva ndaitaurirana naye 12 midnight iye aifunaizvo ndisura kana aingava meseji nakwava kufona aingofona chero time yangofona saka inini yokubhilivho ndakabva ndangoti anati aramukani saka zvinoitaizvokuti mukadzi yakazvo tora foni yemurume wacho ndaakutaura nini akutaura nini nini semurume wacho ehe vapo nini ndandava nenhumbu nandane 4 months achiti ndokumbira kusiyana nemurume wangu ipi ndakatangaza nefoni yake ndokumbira kusiyana nemurume wangu mandatanga kutoti murume wako upi kaajo ndoda kutora murume wangu achinzi aiwa murume wangu wakudanana naye anotoda kumbare ndokwanisa kutaura zita achimborisiye zvake zita remukomana wacho ndokwanisanda kumbare akaona meseji anotaura naye ndauna kuspect nekuchingotaura nemurume wangu shurunguva take yawada ndakazvibata kubva kudhara kopesa pamaregere kutaura kozi inini ndakadanha nemurume uyu pane 2 years iye wacho naanambobvira ndudzota nezvini ane mukadzi koimi makadugugara mandiudza achinzi aiwo gara watosiyana naye kabva uchidanana naye ndiri kukugadzira
kasa kutawa wakataka ita lefungu za tumafanisi saka inini uwa munu kwa sasa ita wakazi saka tanga kukandita na jini mashoko niche nae alukuro ndetira nyaya yake sisi neita taewa timbo uwisi sapachi vanu kuti zombo famba sei uye zomu nuwafa kapa mamuwaru kuti ngawa sungwe ngawa sungwise kumtemo unozo uya papi tegatai wangati mbuungana panu panu black filter so that we can discuss this and try to understand what exactly is going on but ajushki siyeresh pachi vanuchi wakuti mnaru kutotawara nyaya yake kushika pegunzi asisiku vanu wako mchema ayo watabatati susu rikaitino go goza padora sekuru munu mtapa he's a cultural expert he's also a writer munu mtema sorry indati munu ani Mutapa. Munu mutapa. I am a mutapa. Uchiba wakubuzizwa ya nani mbukana aniruyururu. Thomas. Mwimi widuwa tofara Bernard. Good. Nezuro mtape akafona tikati mtape ndimi wanu watiri kuda mfambire nyaya edzo zizi. Paida moyo saurombe head of litigation at Chikuni Associates. Makadiko wa mtape. Tunofara chashomuru pano. Makadiko ya tunofara kwa pano tichi ferengula nyaya edzi. Tafambira. Ndipo tanga wokubvunza. Imi mose muri vano rume muri pano. Zvinoita here kuti munhu unodanana nemunhu 2 years asingazivi kuti nemukadzi. Ndotanga neve chiduku. Mutape ndimakapedza kuroora manje manje. Zvinoita here? Mudanana nemunhu 2 years asiri kuziva. Pamwe matotengesa kavanoshapa Dzimwe nguva 2 years ugona kutoita shoma. Vamwe vanotodana namakore akati wandei. Munhu wavasiri kutoziva kuti kune mumwe vamwe vanotoona dzamhuri dzatovapo kuti kwakuine muhanga ariko. Saka I think zvino dependa ndikashandisa izwi rekuti with how skillful you are mukuita zvaunonga uchiita saka umwe 2 weeks chaidzi anogona kutobatwa pane zvaakuitika mumwe anogona kuchovha 2 years mumwe anogona kutochovha mwana wakatoenda kuchikoro wakatoitwa usingazivi munhu asingazivi muchigarisana namai Sasha ndigotikonewa kuzviziva ndizvozvo saka ndofunga zvino dependa kuti muri kukamuraramirika muri kuita mumba imomo nekudanana kwenyu kwakamira sei saka vamwe vanogona kutochovha I think mazuva ano kune mutauro uriko wekuti unogona kutoona kuti iwewe ndimi maamuri small family kana kuti muri yepasaidi iko kwakutori maifunga kuti ndimi main muri kuinewo muri yepasaidi irikutofungawo kuti saka variko zviriko imi sekuru ndimi mama maona makore akawanda kudarika tose pano zvaiveko here mazuva enyu muchiri jaya kuti shuwa unogona kupfimba musikana 2 years asingazivi kuti kuna Mai Sasha naana Sasha kumbawo dambudziko magarire edu ini ndakagara kumisha ndikazogara kuno mumaguta saka tsika dzevanhu zvinhu zvikaitwa mutsika hapaite chinhu chakadaro kuwanana kana mateedza tsika zvino iye zvino vanhu havasi kuteedza chitsika ndobvabva dambudziko ratinetsa ende inongooma iwiwi kwese kwese social chaos yatiinayo yandofunga kuti dai zvaibvira hurumende inge dai yanyatsosirius nenyaya idzi especially kumaradio mumacommunication esaya kudzidzisa vanhu kuti tsika ngadzidzokere hatidzokerei mutsika nehunhu but tsika dzinodzidziswa nehurumende here harisi basa ranambuya nana sekuru here aiwaka iri basa ranambuya nana sekuru asi
nekuti kare agara ari kare atisina gamagarira asiri mamwe chete ataionawo maruwa mamisha umu ndopaita dambudziko nekuti mumamisha munhu akaita zvisina kukodzera aibva azova kuita handizvo hazviitwe iye zvino munhuka vanhu vangaite bonde nemunhu kunze mutsika dzevanhu mutsika dzedu izizi auite bonde nemwana womunhu wasina kuroora ndotsika ii auite bonde ne ukadzikana wadare yato uchii mhosva saka kana muchiteedza tsika dzekuwanana dzakanaka munhu vasati vaita bonde pasati paane bonde anoda kuziva kuti anobvepi ndiyani mwera chii nehama dzake uchinodziona mhosva yacho inenge ichiitigwa hama chete here kana kuti zvaane pachirungu yatinoti spiritual realm yaunenge wareshera kana kuti mangoresherana panyama pahama zviri as above so below vanoti ikoko mweya ndokwazviri chii ndokune nyaya kuti mukaita chii anonesi kana munhu akagarwa nemashayeu akaipa ndiye anoita izvozvo munhu anenge vagere zvakanaka mhepo dzichiteera zvakanaka motedza tsika haikona zviri kuitwa izvozvo uye zvinokuti batwa makunenzombe chaiwo unoshama kuti vanhu vari kurarama sei munyika yakadai idzi ndosaka tiri mumatambudziko asina magumo hatisi kuona endi yacho tokanganwa kuti mberi ukuna mangwana right bena tuchiteerera zvaichitaugwa naChenai pachirondedzera nyaya yake kuti akanga achidana nababa ava 2 years asati aziva tova nemukadzi mukadzi bvatanga kuposhera mameseji kuna Chenai Chenai ari kuratidza kuti akashandura mameseji aya iye achiposhera wake mashoko unozvionavo sei izvozvo chekutanga regai nditi nematambudziko kune vakarasikirwa chinhu chatisingakurudziri kuti munhu auraye munhu but whether pane tsika kana kuti hapana tsika chinhu chakangoipa kutora chinhu chemunhu mazuva anaya ndiri kuona kuti mazera edu isusu tinoda kutora mashortcuts nekuda kutraya kufogeta tsika nezvimwe zvinhu zvaiitwa kumashure but zviri very very effective pamararamiro atinoita ndafara kuti abuda pachena anda kuda kufanana nevamwe kuti anoti achiona iye kuti akanganisa obva ada kubuda sekuti haana zvaari kuziya atotaura kuti ndakatopiwa oni kuti zvauri kuita nemurume wangu siyana nazvo saka inini mafungiro andiri kuita even baba vachenai vacho I'm very sorry kana vakateerera izvozvizvi kufona kwavakazoita vachifonera vambuya vakagadzira kuti ndoda kuti mwana wangu azonzwai azonzwai vangadai vakatozviita achitori mupenyu kwacho foni koya vakatofonera mbuya vangadai vakatozviita achitori mupenyu because mwana akatokanganisa ende Chenai chinhu chaaifanira kuita ndechekuti sezvataurwa nasekuru munhu mutema kuti hauite zvinhu nemunhu usina background yemunhu usina kusvika ikoko zvekutoti mushonga nyangu dai akada kuzoisirwa dai akaenda kunointroduswa kumba kwemurume handiti sevanhu vaidanana because kana muchitodanana obvious you are willing to take my risk yekuti munotosvika kumusha muchitoita sei muchitoita sei oita hake mainini semunhu anga achida chi munhu wake but problem yaakaita mainde yekuti asina coverage asina anything akada kutanga kuda kuita mafights yeah you see where the problem is mutape padai pekuti Mai Sasha vaona kuti murume wavo ari kuita mafanisi ko kunetsana neumwe munhu kunobva papi anti iwe ndiwe watanga nyaya yacho handifaniri kukakavadzana nekukikiridzana newe semurume I think pakakosha takatarisa madynamics anga ari akaitika apa yekuti mushure mekunge Mai Sasha vaona kuti murume wavo ane munhu waatisaita kuenda kwavari I think tichitarisa panyaya idzi tiri kumutemo taakuti these are two consenting adults vawirirana Basasha nemunhu wawirirana nawo and Chenai haasiri akaenda kunopinda mumba umu Basasha ndo akabuda mumba kuenda kumba uko saka
munhu aifana kutanga abvunzurudzwa nyaya dzake munhu abuda anova iye baba Sasha. Ina urwa yatiri kuita grapple with tiri kumutemo tichitarisa nyaya tinoti madoubtful damages. Kuti tiri kuti isusu vanhu tuwawirana munhu abuda asi tinoenda kunosungisa the third party uyu uyu avingwa kwaari namuvinga vakawirirana zvavawirirana. Saka inhau yetu toda kuti tinyase kuti titarisise kuti even socially culturally and this is sekura chagona kuti batsira ava baba ndo vakabuda mumba. Saka mai moendera here akanovingwa kana kuti munetsana nemunhu wenyu shiri yenyu aminayo mumba kana kuti munhu wenyu aminayo mumba ndiyaita zvaaita. Saka ndo pari kufanha kutanga kusoverwa matambudziko enyu amaiita ipapo. Tinozoenda hedu ehe kumutemo kune uyu avingwa nekuti azobvuma awasi kubvuma kwake kune mhosva dziri kuparwa pamutemo chaipo. Takutoiti ari kukomita doubtful kana kuti atoma seduction damages aakumuvinga munhu iyeye. Asi social I think kuti ngatitangire pane awa tu ari mumba ava kuti munhu wako abuda. Adresa ipapo first. Tozo adresa kunzo ukuko. Kuzimwe nguwa ucha adresa kunzi. Ndapedza kunzi ukuko adresa ushu. Uchada kwa adresa wichi 3, uchada kwa adresa wichi 4. Hey. Aonua pedza vese. Asi, you know, takata arisa nyaya mtemo mama pa maunza nyaya kanaka chaishu. Nerimwe zuwa na dwena titaita arisa nyaya ya Shiba uta akanga anzi une mosha kuputsa musha. Wewe wa James na Rosemary Chinwe wakunga vadana na 30 years Rosemary akanzi na magistrate padara $30 Rosemary 30, wa 30,000 sorry akaenda kuma courts akatindu kuda kupuwa 30,000 nokuti pakaita adultery pakaita loss of consortium ndaka tuwa ni BP pamsaka pechunich koti kata 30,000 nokuna onesa stokupa 8,000 mutemo wacho hausi uri kukurudzira uchipesana futi nezvamuri kutaura here zvekuti Shiba hana mhosva ndezva Jimmy na Rose but mutemo uri kuti Shiba ngaabvise 8,000 ichabhadhagwa futi probably na Jimmy ye saka social inozopinda papi kana mutemo wamunoti nimi vakaenda kuchikoro uri pamusoro pechivanhu uriwo uri kutokurudzira kuti Chenai ngaasangane nedambudziko maererano nekupindira pakati pamai Sasha nababa Sasha. Saka I think toda kuti titarise tika tichitarisa nawe ngatitarise kubva pasi payo iri kutangira muwanano dzatiri kupinzana mukati madziri chekutanga vanhu vari kupinda muwanano yatinoti iyo because mutemo uyu haubati munhu wese wese unobata vanhu specifically wapinda muwanano yatiri kuti iyo civil union kana kuti kare yainzi 511 year ndo iri kubata nekuti wapinda muwanano iyoyo pamutemo uri kukusungira iwewe kuita mukadzi mumwe chete nemurume mumwe chete muwanano iyoyo hautenderi zvimwe asi pachivanhu pedu tinoona kuti chinotendera kuti murume akwanise kunga achiwana madzimai akati wandei wataiti 507 kare saka isusu tiri kunozvisungirira manje folaki kunopinda mukati mewanano ye yekuti inoda murume mumwe chete nemukadzi mumwe chete and tazvisungirira ipapo we are not being an honest people sikuri pawataura kuti ngadzokere kutika nemagariro edu hatisi kuita vanhu vari honest tinoti tazvisungirira mu 511 muya tobva taenda kunobuda taakuda kuchiwawo vari kuita zvichiwanhu kuti vari kutora kana kuti vari kuma customary marriages vonotora wakawanda saka wanzi vazvisungirira 511 temobva kuti garamu zvanetsa tsviramu ehe tsvira uri imomo ukanobuda kuendera uyu wekunze uyu mutemo obva kuti aiwa isusu hatisungi baba vari mumba iwewe wekunze kana uri kuziva kuti munhu wako uri kudanana naye atori nemhuri ukoko woramba uchidanana naye tinovinga iwewe wapusa mhuri yevanhu sikuru pachivanhu chedu tozvifambisa sei izvozvo zvaanache naye kuti kusaziva kana usaziva baSasha ndibaSasha wazozozviziva kuti aiwa akavatori nemhuri anenge achinzi nemhosva here munhu akaita saChenai tichitarisa zvekurondedzwa namutapi napaida kuti pachivanhu chedu tagarawo isu tinozviziva nezuro taisekera hedu tichidzidza zveshumba gurundoro
Achi shumba idzi dzakatora mutupo idzi dzaona shumba kuti shumba ka adzina zvinonetsa. Dzinoti dzikaona hadzi dzose dzinogona kuinda imwe ichibva imwe ichipinda imwe ichibva ichipinda. Vakabva vati isusu ngatitore mutupo zvingatinakira. Pachivanhu chedu tinozvibalansa sei zvana Chenai zvekuti murume anogona kuchiva umwe mukadzi iyane umwe asina kuudza Chenai. Atikudzokera shure ka tiroda kutaura tichiziva mutsika nehunhu ine handina vocabulary mangu hamuna chivanhu chivanhu chini chakaipa tsika nehunhu dzedu ndodzatakarwira hondo tichida kudzokera kutsika dzani dzedu iyi Roman ndachiro yekutaurwa namutapeni ndoyachibvanhamo ende handina kuziva kuti nyika hamusi munobedzeka nyika muno muAfrica tine nhamo yevanhu vasiri kuziva kwavari kubva ivo vaine kwavanobva vakatorwa hondo vamwe vacho vachigwira kuti vadzokere mui mutsika nehunhu hwavo ana mbuya nehanda munoti vakadzokera kutsika dzeRoman National ndozvavainorwira musango here izvo kwete vairwira kuti vanhu vadzokere mutsika nehunhu hwedu zvakatigona kuti raramisa kwenu kwemakore asina kukona hatizivi kuti zvakabva rini saka vaiziva kuti ndozvinotikwanisa kuti tigone kurarama futi imi vaichidiki murarame zvino nhami yedu ndinoti yakauya patransition tatadza kumaneja chitransition kubva muutongi watanga tadzinyirirwa wevauyi kuti tichidzokera kutsika dzani dzedu isi taakugara nhaka yevauyi taakuda kutonga nyika sevai sevauyi neRoman National ndopaita dambudziko rediva hakuna muzimbabwe chete saka muri kudii panyaya yaChenai pachivanhu devari vakuru tomboti hapana kugadzigwa hana kugwara hana kufa pachivanhu Chenai une mhosva here patsika Chenai hana mhosva yaakapara ane mhosva murume akanotsvaga Chenai ende dai kuri kuti mutsika dzedu hapana munhu anora mukadzi hara akanyengwa hadi haana chaanoripa munhu anoripa murume ndo mutsika dzedu murume ndianoti zvomuri kuona kuti murayo wakanaka ndeupi anofanira kutongwa murume hadi aita musikawa hakuna mukadzi anoripa chii saka apa sezvataura shava ava kuti tine urombo steering neurufu rwaChenai ine nhamo yekuti wakauya nekuti vanhu havasi kuteedza chitsika haigarawo mui nemurume asingazive ku2 years hama dzake nekuti azive kuti ndekudai aziva hama dzake dzengadai dzakamudza kuti ane imba iwe iwe uri kubatwa kui kumeso ndekuti ainge asina kutaurwa nemurume iyewo murume uyu angadai akanosvika kumusha kwavo vachimubvunzwa kuti iwe watiuri kuda uyu hauna mukadzi here ana tete ndio basa ravo ravanobvunza kuti ndauya nemurume ari kudi arikuda kundiwana ende vanenge vasina kupuwa imba semurume nemukadzi tinoda kuteerera kunzwa kuna mbuya mamoyo vacho vakazopa yerukao vakapa rukao rwacho kuna Mai Sasha vachirondedzera and this is courtesy of Sly Media TV teererai mbuya vachitaura tichidzoka kunyaya yedu asi wakateerera tawauti Roman Dutch law inotaiwaka Chenai ndiye anofanwa kubhadhariswa ndiye Shiba kawa takaona goreria Rozi Mai Chinoi vaenda kumakotsi vachiti Shiba uyo wauya akaputsa musha wangu we30 years handina mufaro magistrate akati aiwa ngavabhadhare Miss Shiba nekuresva kwavakaita sekuru vari kuuya vachitarisa chivanhu chedu vakati aiwa isusu pachivanhu hazvinzeva munhu unofanwa kubhadharisa asi Shiba asi Chenai mubhadhari ndibaSasha Jimmy Chinoi une mhosva 0791 0719104 between the two conflicting principles that we as a country are living by ndeipi yatinofanwa kufamba nayo ichitibetsera and right now we are actually governed by the Roman Dutch law is that the right way for us to be living as Zimbabwe 0719104 ndo chiterai mbuya mamoyo vekupa mushonga kuna Mai Sasha vachitaura ndikamusana kwa ndakati mimi uri pa ndinodi wandinoda kana ndaita basa rakadai zvanzaiwa gugu vari kuti vari willing kuya vachibvisa uri pa 1
wakuchawani kutu mwana wala poni. Mm-hmm. Zwecho kwa ni, wana poni ni wana maisasha wae wakatenga wa shika, maisasha wana na ama iwa wu, niwe mburiye kwa wu waka shika. Kuka uyo iwo waka uya. Vashika, takafungi zira kutiba uya nifuma ye mwana wu, kutiba kwanse kusunungumi, ama nakuya sairu. Iwo wakati, tafara kaziwa mzimbo, ya, ya nge ya nganzia gazi wa mwana wedi, neutipa waka shika inda kawa sana ngura. Negati zwecho kwa ni, denja iri, naka gazi wa pani, uya naka gazi wa nini. Zora zambu ya zaika naka tashiri kwa zamadi zwa mata uwa. Nekati kutindimu sunungu ya msikana uwa. Ndino sunungu la paine murume wake. Mkoma na wati nukuti mkoma masha auto sunungu wawo. Nukuti jenda rima hai. Kutindi sunungure panoda murume wake. Uye wakazi wacho uzalipu. Dinesha ndino tora kwa bari nesi. Dostaga nisa duku sunungura. Asi uregeri ruda ukumbirwa kuna haka gumbuka. Anoma ndi haka uya pana haka nitraka. Nukuti aninga haka sunga mwoni wake. Wakati haa tukuzi nzwa mbwe, tinukumbiria. Nikati manje mtemo pano, mikuye pano. Inilika nata gazira mwuzi nzwa kadaka. Maria kia haba gara kwa njiri mdiru. Mwune hii zofera mdiru. Ndo zofera Maria kumunduwae. Wanza mbwe ya ima hii nzikati tuwa nzwa. Ndo Maria mwuzi ufana kutanga madi. Maba gara hiyoni. Kana mchiki baba gara Maria hiyoni. Kumusikana niloda mwombe mbili. Kumukoma na uyu. Anola ndiye atisisa msaka weso niloda mwombe nato. Kanda ambu ya takumbu nudi, takumbu nuzea. Nditu kwenye tuza mata ula, zingai tesei. Ama isa shaka na watise giri roo, wagona. Suishua waka ina, ndika watana ura ndika ati, asi. Denda izi, kufa muna aga tripa muna, fana utarika 6 months. Nda kuto timuarine wa zime mwana uwe wakato simba. Taka kuto kumbiri ila kuti. Chisa wanecha tinu wana mkufamba memunu wangu wa watiruita. Chika sikai, mamirira ita nyaya, sina kumira zogadi. Zakanaka. Pasa shika kufane kushika ipa. Asi imichini kasikirai. Nisa jiwe ni mwaka. Wadha ambu ya takuye ndetu mbono garone wa mwichi. Basi. Na asi watawe ya pameka atisina mari. Asi kata nyebe la Mai Sasha utisine mari. Nukutia ita utuwa tisa tisa tisa. Ya wakani. Ya wakai jino. Kata zakanaka nonti mubani. Wakano yenda. Baba yenda. Baba yenda mangwana acho. Nja kasuzi wapani. Nchikato kahondi katozuko wapa hiti wachikumbiru urubatiru. Ashe, adina kukutia o problem nani? Nchikati wana kutuwa kuhosa hoti. Urubatiru sesu, nata ula mungeza biru kuda. Nchikatozuko wato wapa hiti. Nchikatozuko wato wapa hiti. Nchikatozuko wapa hiti wa chaida kwa hiti. Swataro, apana upeza mazwa mali. Ndoku wakati waka shikari. Shikazi. Mbukuti ni mkoma na msio kutanga. Waka uya masina mkoma. Ndikala uza kuti, endai muno chaka mkoma na. Zikazi mkoma na atuwa ni katika timaja anufana utawa niki. Apana chatino itakana mamu taza kumuwana mwotu uza ndo chaka ni zire mshonga. Mkoma na anufana kwa niki. Yokuti ndia mkino kwa na utu wanoe haraka. Aya, ya Chenai na Mai Sasha na mkoma na wacho asiri kubatika ba Sasha. Tashitira izwi rambuya mamo ya courtesy of Sly Media. Banova iwo vakaita kuti. Chenai atange kuhara. Sikuru nchida kuzoka kwa muri tishitera shashita ne mosha anufangwa kuripa. Nekuti isusu pachivano. Chedu mawisisira pachivano patika zedu sori. Za triku wisisa. Triku wisa kuti aruku pfimbwa na ne murumi ana mosha. Nekuti kana kwedu mishkwaza tu wakazi 4-5. Inenge isiri tambuti. Kusaka mbuya vano gozo shigati sasei. Wachinonge zira Chenai kunge ane mosha. Apa dupa nwoto uti, uya wakutaso unganga, wakudamari. Kaya wanga wa singa itezi unganga, waingi wa mtaoru waka gazira zukuti uya adzo asadi, asabuwe uwiru unumura. Waitaku waka imbayani ya Mai wa Sasha, manjani. Wainga daya kwa adeza pa mwishe tutu, unaikeni. Hati gazirisa na jineza kadi, shaka naka, kwete kutidi. Unoita unopa munu mshonga unu uraya. Hapana kunaka. Nukutu rufu kawo. Saka cha wapi wa marika. Yae wasina kupu wa mari wae zigazire. Wae mgazire. Yae wasina kupu wa mari. Ruka ochi. Runyoka. Ndo ochi chocho. Wani yeti shiko. Kusunga kwe. Kutika na otu munu.
mukadzi wemunhu akagara nemumwe murume anenge atotora dambudziko ipa ndorunyoka ndorukawo runonyanya kumakorekore ndokwatwarwa kadi vakanyanya kuitika iko kuvanhu vanonyanya kurusendesa kuregera vakadzi vanoshina saka namuyiri kuvakadzi vanoshina fanika kana ari mukadzi akaroro afanire kunge achidi ane murume wake ndiye waanoziya iye murume iye kusaka pa zvapinda kumunhurume sei kana zvichiwanowanzika kumukadzi ndatini izvi kanda ndezveun'anga kaizvi zvokuti mukadzi akagadzira murume muri kunzizi mukadzi akagadzira chii murume kazhinji varume vanogadzira vakadzi vavo kuti vasadi saka isu tiri kuti n'anga chii nokuti ivo vanozviti imhondoro sori musati madaira sekuru Right. Ndo question ndinachida kuvhunza semuya kuvhunza ivhona kuti zvemhondoro izvi kana un'anga kana uprofita zvevanhu vanorapa vanofanira kuzikanwa mucommunity kana munyika kuti vanobatsira vanhu hazvifaniri kuva nemaqualifications here asi rekuti tingati munhu ngaaende kunodzidza chirungu but kungova nebepa rinozikanwa even nehurumende kuti munhu uyu anoita zvekurapa vanhu bhikozi ndiri kuona kuti vanenge vachitraya kuda kubatsira vanhu kuti vagare nezvinhu zvakanaka but hazvifaniri kuva nemapepa here ekuti mapepa iwaya anofanira kuva nemaboundaries kuti ukadai unenge wakanganisa unofanira kusungwa nemutemo because it looks like even kana nekumaprofita kumapostori chizvo nezviri kungoitika kungoti angofunga angorota chimushonga chake anongotanga kungoita zvaakutanga kungoita padaira ivozvo ipapo ndidaira ivo aiwa hapana chakaipa zvakarurama ini ndobva ndiri kutaura kuti mutsika nehunhuka hapana chakaipa kurapa ende hazvitsvage kuti uve nepepa nekuti vamwe marapiro avanoita anotongoti kana munhu akasvika ane chiri kumunete urwere uyo anobatsira uyo anongorotswa chi gwenzi rekudi rekuti upore urwere upore saka otanga anoona qualification here kuti aite izvozvo munhu achitambudzika wadi waona asi akazikamwa kasekuru pane mubvunzo wangu ndepekuti handisi kutaura kuti ngavasarape asiko pane mubvunzo wangu ndewekuti achitozikanwa kuti uri kurotswa mushonga wekuti ubatsire vanhuzvozikanwa zvoapprovha nekuti ini chandoziya even kana kumaraini kumamisha kwedu vainzi vaibatsira vane nguva yavaiungana kana kumachurches vanozitombozviita izvozvo kuti ndakakurira muchipostori gang haungonzi wakutanga kungorapa musangano revanhu unotombotanga kuenda kumakungano kuya kuya onzi ha izvizvi mweya wako akunyatsokuona chibatsira vanhu handimuri kuona saka ithingi kuti kufunga hwangu kwangu kwokuti zvinofanira kungova nesame way yekunonzi hakusi kuti unonzi enda kuzvikoro kuzvikura nachina nekunoita mhondoro sei nekutimbuya havari kuzvichindiri mhondoro hazi zvinhu zvekuti zvimwe zvinooneka hatisi kutaura zvevevanhu vanooneka ndezvemhepo hazvioneke izvi vanogona kuona vanhu vane mhepo vane mweyawo ndo vanodi vanogona kudi ichokwadi chauri kutaura zvavo zvokuti vanofanira kuzikana kuti anodi sokumhepo kana iri mhondoro havape mushonga inouraya vanhu urikunzizo asi n'anga ndo dzinodi ndekuti dzine dzichitsvaga mari saka isusu takakora mukudzidza kwatiri kuita sekuru tatakuona kakunge n'anga ndichiremba zvase kangonzi munhu wakashata navasina mabvi nhasi maakutizve n'anga nemhondoro zvakasiyana uye n'anga ndo dzaipa saka n'anga muroi here n'anga inoonera kuroya zvangofanana nadhokotara medica divi anoziva muti unouraya zvoenda nemwoyo wake kuti munhu iye anechi ane mwoyo wakanaka here anogona kupedza vanhu achiuraya manesi aya anodi vanenge vachiziva muti unouraya asi nekuti hazvibvumirwe mutsika nehunhu uri kunzi kuti aurai hape vanhu aurai vanhu saka tiri kuti mhondoro chii basa remhondoro nderei mhondoro ndoemiko mudunhu ndo inoziva miko inoera zvokuti munhu kana achiita zvakaipa dunhu racho rina mambo nashe nemhondoro anotoudzwa kumambo kuti manenje akadai muri kuitireiko munyika menyu
Nikamako, house corner is the good go yipu, Richie. Remove. Nemisha footman, Zimine Girimo, join Utsura Vanavayo. And you can a pine is a tadzio. You would even want one just vanusums that would be a guy in the wee, quashe, and a quamambo. But you know it peace was a gaddy. Darigiza kwa hanika wa itachi sika. Inyayai yae ndesu kwa hile kwa mambo. Inyayaya mambo hile. Yekuti Mai Sasha vauza Chenai kutisiana ne murume wangu. Chenai tanga singa shiziva nditi. Aso shiziva Mai Chenai hawa na mfaro. Mutika na magaroe edu. Chenai anoramba iraka cheneswa wa chinza ana mosha. Ie auzi kwa na Mai Sasha kutisiana na ne murume wangu. Inyayai anditi paidi panini. Wagiri mumusha kana mudari munharaunda ina mambo kana ishi. Tunye wane isimuza kakuti ishi. Murume wa yarudi. Murume nyaya ndiye murume chede. Asi ye mkazi ndi. Mkazi asi ya nontanga mi murume. Asika. Ba Sasha wago nutora Chenai Mai Sasha wa siku farandu shatuwa ziva kapatika zeni. Sakana Mai Chenai varadzi Mai Sasha varadza. Shaya mfaru nasho kugwadziwa. Zvinopasiswa sei kupa kwani kwa baba Sasha na Mai Sasha kai haisi nyaya yani ya Chenai Chenai atoingwawo anduze atoingwa zvino hamuzi kuti munhu haingwa ni munhu ari kutsvaga zvaanoziya ndiye ari kuda kana anga kana vanetsana mumba Mai Sasha muna baba Sasha akuti ah zvemba yandikona ndigaini chitsvaga zvangu zvimwe ndezvake izvo akasununguka kuita izvo kana atadza kuwirira namba mani ndoda kudzoka kumashure ndoda kudzoka panyaya yambotaurika yeunganga yeuroyi yemhondo saka titori nemitemo kati munyika yedu in mitemo yedu ino distinguish between yatinoti nganga kana kuti vano kuchirungu anobva waitifina as a traditional healer and kana takuti healer varikuti munhu anobatsira right asi pataka kutaura nyaya yekuti muroi urimo zvakare mumitemo yedu takutaura nyaya ye witchcraft munhu anoshandisa mishonga kukuvadza vamwe zvinotokonzeresa kana kuti kusvika pakufa right saka titori nemutemo mukati menyika uno watinoti iwo witchcraft suppression act right tozoita zvakare mukati mecriminal law codification act yedu tine a whole section iri dedicated kunyaya idzodzo dzekuroya nekuroyana saka mutemo wedu wakarerekera kuzvinhu zviviri pa zvakare yatirikuita nani zvinhu zvinokubvunza ndibatanidza zvashitagwa na sekuru kuti zvusu takagamuchira Roman Dutch law which has nothing to do with that ipapo futi ndaida kudzoka ndarangarira mazuva itakambotaura nyaya iyi nawamaponga kuti inasmuch as tine Roman Dutch law mitemo yedu inoita ine zvakare the component ye customary law tinotokoshita chivanhu kana matera panda kwandatangira ndati tinozvisungirira nekuti tinoenda kunotora isusu mutemo uri kuti mukadzi mwe chete murume mwe chete watiri kuti iwo Roman Dutch law muno right asi tine mutemo we customary law unotendera and utori netsika nemafambisirwe nemafambisirwe azvazvinoitwa kuti uchida hako vakadzi atisi kuti we have done away nazvo tinazvo saka chati mazvidiluta ne Roman Dutch no hatina kuzvidiluta tinazvo zvese zviri zviviri asi chataakuita isusu vana mutapi vana paida tiri kunobatirira kuda kuenda ku Roman Dutch law ndine option regainditi ndine option saka uri kupiwa option kuti mukuipi mukurora urira kurora anda ii rekano kurora anda ii ini ndoenda kunosarudza kuti ndoda kurora anda ii iri kundiita sei iri kundisungirira kuti so let's come back to the witchcraft suppression act that you're talking about non miran gopinde here kuti babata papedzi ndopaita dambudziko redu kuti nyika ine varidzi vayo yakarwira hondo kuisunungura inoramba yakasungirira ku Roman Dutch law nyika imwe mura unofanira kuitirwa wedi isisi vanhu wedi isisi kwete kuti unonzi uri option yakatimira ndopandiri kuti sekuru ndopandiri kuti sekuru FoLake havana option ye African traditional law havana option iyoyo asi isusu ne nhoroondo nekwatiri kubva
tavai mixed society. Saka tavai mixed society, kune vamwe vasingachatodi izvozvo zvitika nemagaro zvedu sekuru. Vakuti isusu tikuda option E. Kana kuti tikuda option E. Ari mwana wamutape. Yeah, ari mwana wamutape. Ari kutoti tikuda tsika, ndikuda kutora E kana kuti ndikuda kutora E. Segweta mutape. Nekudzidza kwakaita. Usingadi chitsika namagaro edu. Unofunga here kuti unonzvenga zvunhu zvakatarana newe pamusaka petsika namagaro edu. Ukatuka mai iwe, I'll give a very basic example. Isuku atinobva imhosva huru. Iwewe nokuti wazodzidza Roman Dutch law, auchadi chivanhu. Unofunga here kuti dzimu yako inoregera kuti uyu muregere achazvivi zvatinoita. Wane degree ne postgrad. Wakakosha mubvunzo iwoyo. Asi haungobati kunyaya Roman Dutch law chete. Mukati mekurarama kwatiri kuita. Saka zviri kubata ikoko kutsika nemagariro. Zvobata kumitemo asi zvobata even kuchitendero kune vakutoti hatidi izvozvo because ukauya kune chitendero womutaurira kuti midzimu yako akutotanga kukukweshena saka tiri kuti mukati mesociety yatiri kurarama muri kunzi imo takurarama society yekuti hausi kusungirirwa kuti uri kusungirirwa kutsika magariro hausi kusungirirwa ku Roman Dutch law mukurora nemukurarama kwako kuri general. Uri kunzi iwewe mukurora kwako kuri kuita takatasana nenhau yekurora iyi. Chusa option yauri kuda. Uda kurorwa here netsika nemagariro wosungirira ikoko wofambidzana ikoko. Kana kuti unoda kunosungwa here uri kusivo. From a legal point of view, bearing in mind Witchcraft Suppression Act, buya mamoyo totangira ipapo pane mhosva here. Right, pane mhosva dziripo. Nekuti mutemo wedu unoti hakuna munhu anotenderwa kushandisa iyo mishonga inokuwadza vamwe. Ndochekutanga. Saka mutemo chauri kuita uri kuti iwe kana ukatanga kushandisa mishonga inokuwadza vamwe. Itori mhosva iyo unokwanisa kubatwa nayo une mhaka. Besides kungoti mitemo yatiri kuti Roman Dutch law even kutsika nemagariro varoi vakabatwa mukati mecommunity customer vanotoendeswa kwamambo paishe mutsika namagariro kwetu toti muroi here because they're looking at the circumstances. A woman was distressed about her marriage, came to ask for help, vakaudzwa kuti aiwa kana zvadai zvinogadzirisa asi she must ask for forgiveness. That's Chenai and the husband. Varikurondedzera ivo kuti panoda kuripwa because Mai Sasha havana mufaro kumbira ruregerero. So can we say she one is qualifies as a witch but also did she really mean for Chenai to die? Vakaudzwa kuti ukasadai mukaka watashambotana nezvavo ukauisa mufiri ukasaisa munhu muroi. Unofara hunga utori neuchapupu wekuti zvaitika zvacho. Let me rephrase the question. Evidence. Got you. Let me rephrase the question. According to our law, does this woman fit the description of what a witch could look like? Regandi werenga uri very simple. Witchcraft includes the throwing of bones, the use of charms and any other means or devices adopted in the practice of sorcery. Saka kutoshandisa midzi inouraya. Ndochiri kudefine wasi sechi seuroi kushandisa kutokuwadza vamwe uri kudefine seuroi asi kwa lake pari pausiri kubata kani wewe pandiri kuda kuti sekuru vapindura but musati maenda kure mimi ndiropesana nemutemo wenyu because even mbavha ikauya panapa ikaita mafani tinoipa ma own shots futi chai 1 2 3 takutokurova saka zvekuti maitirwa akaitwa ndanzwa papuwa period of 6 months and haana kunenerwa mushonga zvaunoita haubatiri pasina chironda unongoiswa ukandibira foni yangu ndinongondopukuta ipapa handiuye kwauri iwewe ndiwo unozoya wega pane maoptions manje ekuti iwewe chindi pafoni yangu kana kuti ndinga akufanira kukuregera wakufanira kukumbira kukuregera kukumbira there was a spirit of reconciliation to be honest ndopandoda kubvunza ipapo kuti ava mbuya vari kuda kuripwa ava varida kuripwa sani vatadzirwa nani tiri mutsika nemagariro edu varida kuripwa ivo mombe mbiri varida kuripwa ivo mombe nhatu
Mumbe idzidzi vasikana magaro edu ivo ndo vaisa mishonga yavaisa vakuda kuripwa ivo saani sekuru vambotaura kuti atadzirwa apapa ndi murume ndiye ari kufanha kuripa mudzimai wake waita sei watadzira asi nyaya kuripa yese iri kubuda apa iruda kuenda kunoripa mbuya endi mutemo wedu unotoprovida zvakare nhau idzodzo dzekuti waakuda kutotora zvinhu zvevanhu nekuti wanenera kana kuti waenda kunonamira mishonga yauri kuenda kunonamira nekukwadza. Only because of time we have to pause here. Asi nyaya yana kupera. Ine zvinhu zvakawanda zvamatanga kumaramara. Kusahwisisana kwemitemo yedu yechivanhu neiyoyi kwayavauyai Roman Dutch law iri kugezwa. Namtape kuti tinakira asi tiri kuona kuti inenge kutisa mudondo. Tichaipedzisa nyaya yedu vhiki rinouya. Haitinakira. Mukati tiendera tida kuipedzisa nyaya yavhiki rinouya nekuti